Akutendai mhuri yeZimbabwe nezvasapoti yamuri kundiitira nekundibatsira kwese kwamuri kundiitira. Ndingati zvine upenyu hwangu hwachinja, kuna zvachinja zvakanyanyisa. Saka da kungokutendai kubvira ndiri kudhambuka mai muchingotibatsira kusvika ndaapanapa nanhasi izvezvi mungotibatsira. Saka da kungokutendai nekutambanudza maoko wenyu kwamuri kuita, nevanditumirawo hembe nemagumbezi nebhere kuti nditangewo zvekuti ndikwanisewo kuita nemhuri. Saka ndoda kungokutendai zvakanyanya nekuti madai akuitira zvakanaka, akuwedzerai makore nezvese zvamunazvo, ada kuwedzerai. Ndokutendai zvakanyanya. Alright, Mai Naomi, tinoda kutoti kamakorokoto emwana musikana wamakabatsirwa ndierini kuswera kwanezuro? Musi wa13. Tinototi makorokoto. Mwanayo? Musikana. Mwanasikana? Alright, saka anazvo zvakakwana here zvekuti munge muri munomufukidza, kumupfekedza zvese zvekushandisa? Zvimwe hembe anadzo chisipo manepi chete netweti. Aiwa, tinoda kutenda. Tida kutenda mhuri yeZimbabwe nekubatsira kwese kwamuri kuita mai vaNaomi kana kuti mai vaTsitsi. Basa renyu aiwa riri kuoneka, zvamuri kuvaitira zviri kuoneka. Chingoti ripfuurai mberi nekumasapota. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. From Saint TV crew naMai Naomi, for now it's much love.